Light ndori vhara seiko. Okay. Mira very light. Guys, imimi nasi ndatishuya ivai. Prophetic Gold kata vachafona apa. Imi mofona apa nemwe phone apa. Mudzana pano patichiwa apa. Imbombi avari kufona zvavodiya kuti light. Right. Nachimbozama kuti ndivhare light. Chimbozima light kuranga richinditeya. Imbomirai vari kufona takataunza Bolt ndatoti iyi yakuda kuti tichihostaka munhu achidi ofona pane imwe foni imi mofona pane imwe foni prophetess vari pane imwe foni ini ndiri pakati ndakateerera muchiprofitiwa zvatuda hatidi vari kuprofitiwa kuseni izvozvi foni yaprophetess haichapindi mazara kuinbox kukudhara muri kufona kwana tikona asi makamchituka panapa imi ndakuonai zvangu mazara kuseri kwaprophetess uku asi makamchituka panapa foni yave zvinguri ndavo mirai muone ndikutotira kwafonera mirai muone ndasevha namba dzavo mune mefoni ndakuda kutora kufonera nefoni iyi apa ndo pavanenge varapa prophetess prophet mirai muone ndimi madhayaris mukubakaza iyi foni iri paengage iri engaged muzere iyo foni iyo mazara ndimi uku asi madhayaris vakaoma madhayaris ene vakaoma imi mamanya kuda kufona foni yemunhu yaengaged kuchinguri navhirira vida vanhu vari kufona nemabhomira imbomirai hapana munhu ari kuprofita pana usati vauya kola hello imbomira kola uchaprofita usati vauya vari pakafoni navanhu kana vauya ndizokufonerai imbomirai andi zvakaoma ende vanhu vanoda zvinhu ende vanhu munoda zvinhu vediway ende zvasi matinakidza imbomira timbomatakata wabata vanhu vazara ku foni yavo haisi kupinda izvozviso ndimbodavira wavo veuk ya yelo kola hello veuk chando +44 hello havasati vauya imbomirai timbotakata wabata vanhu vazara kunhamba yandaposta iyo vanhu vazara mabata chipundi mamirai havasati vauya kana vauya mozofona uri kana vauya mozofona imbomirai timbotrai ava mirai vava online mirai iyoi mazara zvekuma inbox asi makamituka mazara ndozvamunoita iyo muda kugarira masaidi muda kugarira vanhu vazara kumugwiko hatichatotendaisira nhamba yacho zvino muchaprofitiwa sei kune umwe uyu uri kufonawo uyu kola hello kola hello kola havasati vauya imbomirai kola vachine vanhu kumainbox uku mazara kumainbox avari kufona kuti uri mwari chidzokai jesu chiuyai nasi matinakidza asi vanhu vakaoma vanhuka ende muri mashurugu apa makamutituka apa muchizivanyi kuti muda kuenda kumainbox kunoprofitiwa izvo makamutituka munhu pane vavari kudofona wavahobha nomakoza chinhu chamagona naimi ndozvandiri kuda kuti vaite vabve kuinbox vanhu ngavauye vaitire panapa mirai nimbokata vanhu vari kungofona mirai
toda kuti vauye pana apa imimi muri vari kutodeclara call yangu havaizivi kana namba ndiri kufana nayo. Okay. Asi vanhu ka haini madiaries ndakutyai nhasi ndakupa isando dzenyu madiaries ende makaoma maona vari kuda kuprofita vari kufona kusaidhi kufoni dzisi zvingoringa ndizandodavira upi imbomirai nzvimbo idzimai ivo ngavachibata kala ifoni iwai mafoni muri kumahwa kuti iyi kati kuda kupinda yoti kuita are you a prophetess? Aiwa ndisiri ini prophetess naye undenda kunisendera message yati am I a prophetess? Andisiri ini prophetess ini. Endi vaka mirai ndivasendere message kuti sisimedi mirai ende vanhu ka ende makaomavharira vamwe vakangwara vamanya kunofona kuma-inbox uku vakangwara ava vari kufona ngavambomira prophetess asati vauya naivediwe imbomirai chimbomirai bolt kati asati vasvika madiaries makangozviomera wenyu handakutyai nhasi baba imi muri kufona imbomirai chimbomirai aina ngachikwanisini chimbomirai asati vauya timbotakata prophetess first mukauya kwandiri nandiprofiti nazvibetseri madiaries imbo bedway ina ndichazvikwanisini ndakudzima fonini haiwa kana haiwa modo indi kuti imbomirai kufona kana vauya muzofa patove ne-101 missed calls 101 missed calls vanhu vari kufona vamwe vari kufona pafoni andiri kuitisa live yacho imbomirai chimbomirai vatange vauya muzofona chimbomirai bedway manje vari kunisendera message ndiri palive neimwe foni davirai foni yenyu ino ishi ini ndapinda palive pane imwe foni ndikati vanhu vanofona pane imwe nhamba saka imimi chidavirai pane ino foni apa pamasenda voice note handikwanisa kuivhura voice note because nditori live right now nditori palive izvozvi guys zvazvichabetseri izvi patove nekona ini zvakandiomera ini ende madiaries iwai makozo ose ari kupindai sindigodavira munhu achena asati auya vari kutoprofita nemamwe malaini ava ikoko guys tikugarirawo pano izvino vanhu kwatove ne-139 missed calls 39 missed calls uku ari kuuyawo apa hamunoti mangani tidecline yedu hello kola ndiri kuprofita moda ndikubate bate here ndifambe nemeri hello kola ndiprofite muri right mushe kanjani ndiri right ko profita ripi profita handi mazara kuinbox yake kuti achauya hachakwanisi kuti yanhingirire musadaro simeli takadzwa nekumira simeli muda kuprofitwe kuda kutoprofitwa chaiko wena kumuri dambudziko reidiudzei paune ndigona kukubasirai aiwa vasisimeli kopalega musikutaura nemisei aiwa ndakamirira kuti vanhu vambobva kuvari vanhu vazara kako vari kuvafonera kuzvinofoni yavo ndisachizama kufona haichapindi orit simeli rega ndimirire mama mazondimisa masiziva nditi voice ndinenge ndikuziva asi orit simeli ndomirira kuti
Alright, sharp. Zvacho. Hai. Lazima nipeza mafuta huo. Madairies makoma, madairies ga. Aiwa kana. Kola hello. Kola muri sei. Bobo Jani, Pastor Bobo Jani, varipo here. Pastor Bobo Jani avasati vauya because kune vanhu vari batobanya vavharira ikoko kusaiduko. Zvinofoni yavo yakungove engaged havachagoni kuuya. Vari kufonegwa kona tikone ku. Mungakotora here nice smell chinzvimbo chavo ndoda kuisa ndoda kusunga murume. Inangu handisi zvigoni. Zvotoda Bobo Jani izvi. Zvoda Bobo Jani inanika zvikwanisini. Ndota iswe muhari sisimeli ndota iswe muhari. Hazvindoita zvina kumira mushe asika. Guys ga. Mamuchivatuka ka asi mazara ku inbox kwavo. Mazara ku inbox kwavo saka muchivatuka panapa. Ndokupa zita remurume wangu kuti mugopa Pastor Bobo Jani fana vaise muhari vasunge. Kana zvaramba muzati kudii? Kana zvaramba ini namba ndaisa. Mongozotorawo namba. Modi mokuenda kunopinza muhari koko kuseri amene koko zvinhu zvamunenge moita nandizvizivi ikoko kuseri. Thank you, sis man. I'll call back. Okay, sharp. Pakaipa. Kola hello. Apa ma plus 44 kuwanda kwakaita. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Aiwi makuza acho. Kola hello. Hello, sis man. Chizi my phone irishure kwenyu kuma muda profitwa. Sis man. Hello. Muda profitwa here. Sis man. Abasati vauya vachiri vamwana ndofuka kuseri uko vari kuprofita uko. Abasati vasvika pano. Abasati vauya pano. Kana vauya mozofona kana vauya mozoprofitiwa asati vauya iko zvino. Manje zisimene vamwe tiri kurwara akati ndichida kuti vatiprofite manje tikazotadza. Namba ndaisa wani papeji mune motozongotora yenyu mune mozongotora uye zvino pane 160 missed calls 160 missed calls saka munenge mozongotora namba yenyu modi mofona yenyu amene okukwa munenge mozongofona moona kuti moita sei ikoko. Miss G muri kufona apa. Miss G ndiri foni iyi iri palive iyi ndiri kutokata. Miss G havasi kuziva ndiri palive here. Zvinhu zvacho mukonda motozodzoka time kana vadzoka havasati vavepo zvino vachiri nevanhu kuseri uko. Alright, sharp. Zvinhu zvacho iwe mafona inanga apa maplus 44 ngazari. Kola hello. I'm thinking kuti panenge paita confusion apa. Yeizve. Because pavabuda palive mukazoisa imwe post yamaisa yefone number dzavo. I think people were under the impression yekuti muri kutoti vafonere ipapo izvozvi ndosaka vari continuously engaged. Ndizvozvo iyo vanenge vakutoprofita vanhu kuseri ikokoko ndo zvakutoitika ipapo handiti. Inachida kuti vanhu vangotadza vangoona kuti iti hatizi. Indatoisa namba dzavo chitengoti ndise namba kuti vanhu vagozofona ini vachifona vachivafonera ka isi kuti ini ndiri palive tichinzwa tese. Antimaona
ndofunga taita kufungira kwokuti muri kutoti tochiwafonera ndosaka vanhu vari kumhanyira ikoko. Zvinhu zvazvo zvakaoma asi vamuri vape pafitwa here ini? Asi kuda kudisi meritaura izviwa imi neni imi hamude here imi muri ngoda kuprofeterwa kuseri. Aiwa kana china mukadzi vafunza ini kuseri aiwa ini hangu handina kuprofitiwa pafeya. Asi hamusi kuda here kuprofita. Ini hangu ndaiprefer. Hapana akateerera ndiudze ini. Aiwa kutaura chokwadi ini hangu aiprefer hangu kugara ndisingazivi chokwadi pafeya akuprofitiwa mayasi ini ndangu pafeya. Ndotaka kuudziwa zvinhu zvandisingagoni kuzogadzirisa mangwana zvine chivanhu mukati zvandisingazivi ndozodii saka kugara ndakangoita murima kudai ndezvitori nani. No, I do understand with you. Ini namahafu ndoda kunzwa handidi kunzwa. Okay. Asi let's hope hamusi kuda kuisa bamukuru vangu murungu avo mubhotoro avo. Ndakatoona jackpot kudhara ina handisi kutsvaga zvokuisa mubhotoro ndakatoisa aiwa handina kuisa mubhotoro infact izvo if fair muchingotarisavo eji yavo neeji yavo aiwa havachaiti sina basa ndigrace narobert although robert anga anyanyisa but aiwa zvemubhotoro hapana sisi aiwa hapana zveshuwa handatozviona zvangu kutoseka zvangu ndotoda zvekumhuri kwangu inini regai vatry one more time rambai makadaro tione kuti tingavabata here kana kuti izvozvi kwaita kavachidavirawozve problem vane mafoni mavo vane mafoni tu vatave busy so ikoko vane ndifunga foni yavo imwe iri busy nevanhu zvisingaiti nhasi hazvichaiti muzotry alright my way kuchaindiki guys hapachina dhiri guys aiwa ngatiudza nechokwadi hazvichaiti guys hapachina dhiri apa dhiri zvanhasi hapachina kana toita idu rimwe day nhasi chingani mande toti wednesday vachingoya kuzongoprofita vanhu ndo zvatingangoita toti wednesday vachingoya kuzongoprofita vanhu iko zvine zvapana zvavichatoita mai mwana hapachina because mashurugu epana pamadhayaris azara iyo zvindave pamacalls apa pave ne 190 calls onai 190 calls vanhu saka 190 calls guys ka vamwe vari kufonawo pane yacho yandiri kuitsa live 190 calls kuti tichati tasvika ka pane mboda kutenge kuseni vokwera zuva rose mafoni ari pachaji vachikuprofitai ndo zvinhu ndoda kutoitika hallo ndeipi kuri sei kona mira wati ndaedza kuita agroup call saka vari kuti hanzi foni yavo vawandirwa yakupera moto vawandirwa ka ndazvitaura kuti vawandirwa ndazvitaura ini vanhu vakati ndoreva nemama zvihwira hani muri kunzwa uyu wafona uyu ati kwai vatiti kwai vawandirwa saka hapachina dhiri ndazvitaura ini kuti munoda kutuka munhu muchiita masainzi mukati umu imi ndazvitaura ini ndazvireva mamuhwa kola totaura kuti vati ndawandigwa iko zvino aita anga achiti kwai wanga achizama kuti te group call here saka zvanga zvichiramba iwaiwo iyi foni ikungoningirira zvinhu zvacho vawandigwa iwaiwo iyi foni ikungochema uko kola hello hello mushe mwada kuprofitwa here muda kuprofitwa
sisimeli pakatoipa totoda chiprofita kusava mumabhodhoro muhari kutoti vapwanyirwe imomo manje iko zvine zvika vari bhizi foni yavo kwai vawandigwa vave bhizi uko havachakwanisi kuti vati vanhingirire kutengenaisa foni kasisimelida mambomira zvinobatozvibharisa manje akana nemawandiro makaita pano ndongovadzisa neshoo yavo newednesday kubva kuseni tokwerera tiri pano tongodya pano chikondocha zvekutamba takatomira by fire by force titovatsvaka nhasi handivati handiti handitombovati akariki pakaipa orit rega tiona kuti zvinofamba sekana zvaramba totovabata nemusi wechitatu orit siliripo orit shapa guys foni muri kungoiwa ichiti zhiruru dziri kupinda dzakadai makosi ari kupinda akadai makosi akawanda kudai vachida kuprofitiwa hani mazviona asi kwai vatotaura kuti vaudza uya kuti ndawandigwa handichagoni saka kuno kuti vachauya kuno kunhasi hazvichaiti kola hello sisimeli muna toprofitiwa here ndivaunze pano aiwa handisura hangu kuprofita sisimeli but ndikukumbira nhamba dzaprophetess komunodzidizve kana nhamba dzaprophetess kamusati kuprofitiwa ini aiwa ndikuona kuti patoita pressure apa aiwa inhamba ndirikopa ndoda kuprofitiwa chete imi takaimandudza chokwadi mukataura chokwadi kuti muda kuprofitiwa mukataura chokwadi kuti muda kuprofita ndokupai nhamba sisimeli ndikuda kuprofitiwa but ndikuona kuti zvanhasi zvatokona muoni zvevakutaura imizve saka imi waika ndichakupai nhamba ndaisa papage apa chine motora nhamba ipa asi ndichavaudza chii pana pane wednesday zvakare voya vokuprofita ifuti panabasa sisimeli regai nditsvage nhamba pawo orit shapa ini madhayaris munotipedza ini monibvisa stress asi madhayaris kola hello kola hello kola hello vadona toda kuwa kuti havari kuda kufonerei vose so far prophet kwanzi need help uyasenda iri message chaiyo usho kwanzi need help ndiri kukhaboroni vakumana zvinhu zvacho so iyo plus 44 sachambe shasha kola hello hello kola hello kola hello network yakunetsawo get drop etimbodaira vamwe tiyoti havanodeya kola hello kola muda kuprofitiwa here aiwa sisimeli tokumburoka kuti ini nangu handisiwe kuchechi takumbura kuti muchisoka kana nganga paonline apa muda kuprofitiwa aiwa nati next time muudze kanganga imboti kwatira itikandire mabhonzi muda kukadhigwa mabhonzo mabhonzo chaicho boti taitori nganga sisimeli ukazi muprofita uyo hachabatika saka nganga pamwe dziri nani handiti aiora tichatsvaka nganga yacho yauya panapa izokukandira ima akatane mabhonzo panapa vari panapa vari kuti hanzizonitokumbira kuti mupine kanhamba dzaprophetess kumudzidizve nhamba imuchida zveve mabhonzo ko nhamba dzaprophetess makudzidisi vamwe vari pano vari kubackground ini nangu ndoda nganga chaichaiyo noti madambudziko enyu anotoda zveng'anga chaiwo hadi zvechihari zvaprophetess hasi kuti ari kuda nganga chaichaiyo allright no problem asanzonine vamwe vari panapa tipindireyo kanhamba yaprophetess nhamba ndaisa papage ndaimutisa kupage iripo ndaisa papage andidzasai kupage sisimeni tokumbiro nganga aiwa regai ndimboona kuti ndingatsvaka here ng'anga yacho inouya panapa kana muripo ng'anga dziri mumacoment section ng'anga please thank you atinovaunza kana munepo ng'anga apa ng'anga kai muri kudiwa panapa muri kudiwa kana muripo panapa ng'anga love you sisimeni love you too girl thank you bye kola hello muda kuprofitwa allright imi chiwaika
vari kudzoka nemusochi wechitatu nhasi kune nhamba yaenda kuinbox uku ndo iri kumbodhiliwa nayo imimi mopinda nechitatu handitika ehe aiwe avari kufona ava ndavapa ha zvacho foni zongowawo apa vamwe vachifona hello kola hello edueka kola hello kola Anyway, ini foni yangu dzofeni dzodowa nekuvibrate apa mafoni ose ari 3 ari kungomanya nekungofonegwa foni zowa nekuvibrate nechasindobata ipi hamuchazivi hello kola ndadzoka futi ndachida komenda hangu nyaya yedu yatatanga naye yemukadzi uya ngachinareta stori yake nhasi matii nguva yacho here mbomirai vakoma tozozviona izvozvo zvakaitimboona kuda profit wavo alright vakoma foni dzose shuwa hello kola hello hanzvadzi hello muri vaprofitwa asisimeli ini ndinofunga kuti profit ngauye musi wewednesday aniitika vauya musi wewednesday votogara vamakuseni ka vanhu vachiita zvavo zvechiprofita vachiprofita ipapo because ezvino kwava necongestion chero kafona nhamba yavo haisi kuita saka zviri nani kuti profit vangouya musi wewednesday vanhu vobatsirika ipapo because vakamhanya vanhu kuti vada kuprofita vachatadza kupedza vanhu vacho because vanhu vacho vawandisa vari kufona vanhu vari kungoramba vachifona muri kutaura kuti ma290 calls tatove ku280 izvozvi mativa 280 izvozvi saka ngavangouya musi wewednesday pano kuti vanhu vamhanyire yes tinoziva tine matambudziko tese handitika but ngavangomira vapanane mukana because vakamhanyira hapana anobopedzisira abatsirwa kwacho alright regai ndichataura navo kuti vauye wednesday apa zvaa zvinamira musheizvi iri bosi meni alright haya 280 calls hai man hani mazvionera handisiri ndadaro ndimi madaro inoti mungoona kuti zvamunoita zvakaipa munenge muchivharira vanhu muchida kuprofitiwa kola hello muda kuprofitwa tinoda kuprofitwa sismedi zvakaoma saka iwe kola zvoita newednesday wogara panhingikiri pastandby wednesday tovaisa kuseni vokwera zuva rose muchiprofitwa guys bye bye